So this one yakaitika kuMalawi. Mufeso wangu uyu muZimbabwe vakafunga kuti vaende kunovhura business rebhawa kuMalawi. Vakaona an opportunity vakati kuti adi taita sei tashandisa mukana. Asi chavasina kuziva ndechekuti panzvimbo yavari kuenda kunovhura bhawa vari, nzvimbo iyoyo haigarwe nani zvake anombouya achirenta nenyaya yekuti nzvimbo iyi ndeyevaroyi. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazimu Untold Stories. Pandinokupakurira nyaya dzakasiyana-siyana, both from physical to spiritual stuff. Andika nyaya dzekuti mukadzinzwa mega munogona kushamisa kuti imi zvinhu zviri kuitika here matigere, yet a lot of things are happening, but zviri kuenda zvisina akazvitaura. Kana iri first time yako kuuya panapa usakanganwa kusiya wasubscribe. Tinofarira vanhu vanosubscribe. Ladies and gentlemen, ngatisubscribe ndisapotewo channel ino kana uchinangirwa nenyaya dzinodzandika. Kusubscribe akunomboshata mahara futi, kungobaya pakanzi subscribe mahara, obvunzwe mari hapana kana mari ipo, chako chete kungobaya pakanzi subscribe. Ngatinyasopinda munyaya yedu yanhasi, nyaya yakaitika kuMalawi. Munyasonzwa kuti zvakunogara chitarwa nezvekuMalawi hadzisingano. Nyaya yangu yakamira so. Kwamuri muna around 2005 or 2004 nandiri kuMalawi, because ndinogara kuMalawi. Saka ndaicrossa border madays ya ndozvandoingocrossa border, ndaicrossa border. Saka ndiri kuMalawi kwekwe ndandiri zvokuma early 20s, 22, 23, 21, around that years. Saka ndiriko kumati ndakapamba nemufeso wangu anonzi Charles, anga ari muZimbabwe futi. Saka anga ari teacher, saka taringori mafriends. Saka akazouya neidea akati aona akachi mufeso wangu pane ndandafungovhura bhawa. Saka bhawa racho torivhurira kuChiromoni, iripo imwe nzvimbo inonzi Chiromoni, ndikutaura side rekuBlantyre kana tiri kuMalawi. Ndabva nditi ndandafungovhura bhawa kuChiromoni, tongoitawo mashare imwe toona kuti ngaite sei. Ndichazokutora paweekend toenda unoona building yacho iri vacant. Weekend yasvika patoyabva nditora tataenda kuChiromoni kwekwe. Saka kuChiromoni kwacho by then yange iri ghetto, so but yange isati yanyatsosvika paghetto yave developed sezvairi nhasi. Saka taiti takasvika paChiromoni Trading Center taizopinda mukatikati chaimo, toenda mukati chaiko, ndokwangu nebuilding yake, kwaita senge kuchiri kumamisha so. Tasvika kwekwe tongoona nzvimbo yacho ndokuChiromoni. Tasvika kuChiromoni kwekwe avandiratidza building, asonzi building yacho ndeisha yaane time isingaseenzeswe chinhu. Ndandafunga kuti toita sei tovhura bhawa ndakati bho wakabhadhera hanzi ndakataura naye zvese zvakatoita sei, zvakatongopera ngomira kuti tongoita imwe tongorenovheta in 2 weeks to 3 in 2 weeks time zvaita sei totanga kuvhura bhawa. Ngati bho. Saka paipai after 2 weeks tamhanya tokurenovheta. Saka iye anga ari busy sezvandambotaura kuti anga ari teacher, anga ari busy. Saka ndini ndaifaisa zvinhu nokuti tichitapenda togadzira mashelves kuti riite sebhawa. Bho zvese zvaita paipai. Fast forward, zuva rekuvhura bhawa rasvika, tatotenga mabhiyazi zvese zvitori ready. Kwekurara futi anga nditi kwekurara kune imwe mukadzi wangu hama dzake dziriko ikoko, saka unochimborara unochirara ikoko, kana kuti unomborara mubhawa. Mafirst days omborara mubhawa because hatingangovhura tongosiya bhawa chichoro tongovhara vanhu vakuzotiita angwazotibira. Ndikati bho. And mixina ndatombosvika kudheni kwehama dzacho Saka zuva rasvika, first forward, zuva rasvika kuvhura bhawa,
tavhura bhawa, tafaisa usiku hwese tafaisa. Unongozivawo sekugeta yange chiri yechimisha so takavhara thing zvekuma past 12 tandatovhara. Tavhara papai ndasara kapaendeka. Ana Charlie vese vaenda zvekuma 12 vaenda, mufesi wangu nemafriends akanga auya vese kuzotibatsira kuvhura bhawa vavhaya. Ndasara pai ndaloka ndarara. Ndichingoti rarei, noise yandikatanga kunzwa yemabonga, makatsa mabonga kunze kwebuilding. Kuita senge ritori more than 10 achingochema. Ndikati ndeipi kwe, ngati ama kunokuka kuma rural area chichimwe ndozviriko. Ndikunzwa usiku padenga, same night yo yekutanga yo ndinzwa padenga apa akumhanya makatsi zvimabonga zvinkomhanya. Sound iripo kwade sound yacho inati mabonga enda akone imbwa ngati abo kwachena pai ndavhura bhawa chichi ratopfuura usiku. Nikutengesa. Another day manje ndarara kapai, ndavhara bhawa rangu ndarara. Zvekuma 12 zvekuma 11 10 ikoko unoziva vanhu vanenge vaenda chichi. Zvekuma 11 ndavhara pepai ndati ndarara. Ndati rare zvekuma I think zvekuma 12 1 ikoko. Ndopa ndikatambirwa manje, ndikatanga kunzwa mabonga yatanga kuita sengakumara madziro so zvasangana nembwa futi kuhukura. Saka brain yakauya mupfungwa ndakati amaya kana waona imbwa ichihukura inenge ichiona something. Ndiri mudheni wemwe ndakarara pepa ndikuona mapinda imwe mhepo chimwe chando chakangobva from Norway. Ndatanga kunzwa chando apa bvudzi ratanga kumerera. Zvonazonzotsengeneswa mufriji, ndiri mufriji chaimu. Nono bvudzi rangu iri ratanga kumerera bhodhi yese yatanga kufriza. Ndikati no building yange itori nzvimbo yevaroi all along kusashandiswa kuva vangawana bhese kuti vanotoita mameeting yavo. And that was the reality. Nezvandainzwa panguva yacho iyoga ndichingonzwa mabhodhoro bhodhoro radonha kochiri kuitika chii, kumuka so kudai so nazonoti apa kumuka kwacho ndikangotarisa ndikadzokera unorapa ndikanoti mahwani wana. That was 12 to 1. Ndakaenda ndakagara musame situation yekunzwa chando iyo ndichingonzwa sound iri weird panze apa nepadenga sound iri wicked until to 2 ndopa zvikaita wesi manje. Nzwa mukoma Slaika, ndakamuka ndakatanga kuombera. Ndiri muchando imunazonzwa kuti munomuka mune vanhu, mune zvirimo, ende zvinhu tiritori tese mune zvirimo. Tukati shoti kuti zvinhu nenda upati varoi ndo varitorimo muno mune vanhu. Unozwa muMombasu makapinda muroi unazonzwa kuti mudheni munomuka. Handisi ndega, but feeling yandainzwa ipapo yanga itori kuti hatisi tega. Vanhu varoi vakatowanda, hatisi tega. Ndakuseka nhasi, but that day I'll never forget. Ndakamuka ndikatanga kuombera. Ndikati pamusoroi ndiri ngori mutorwawo zvangu. Hapana chandaiziva kuti inoimba yeni, inzvimbo yeni.
but ndakukumbirawo dai mandiregerera because hapana chandaziva kuti nzvimbo yenyu mundiregerera because ndakatoona kuti that was the best way because nezvandainzwa zvacho that was the best way kutongokumbira and I knew kuti they were hearing me. Ndakumbira pape kuti ndapota zvangu hapana chataiziva tangovhurawo tichiti tikuvhurawo nzvimbo but dai matiregererawo 2 minutes past 2 kayoyo zvazvaramba zvichingokontinya kusvika kuma 3 to 4 ndopandikazoona kuti no body yangu back to normal. Fast forward ndamuka paye ndabata phone namudza mfesi wangu mawane that house is haunted. Nzvimbo yega hayi nzvimbo yevanhu because usiku zvandaona zvati havati also maybe my imagination ichi mi inofunga zvangu zviriwo zve1 day kuti vangangokushanyirawo chichichi hatoona kuti ma-following days situation inenge yakamira sei. Ndakati bo tafaya tikutengesa mazuva akupfuura but ndikazomudza kuti no chinditsvagira munhu kuti andibatsire but bo saka takawana munhu ini ndosiya munhu mubhawa ini ndoenda unorara kudhenda because kuti tongochengetedza bhawa redu bo tsvaka munhu awanika mufesi so awanika mufesi taintojusana munouya tichifaya tanga tikutengesa not knowing kuti munhu watatoemploya uyu is one of them wevaroyi vacho ndarara paipai because ma-first days handikangokuti tongomusiya munhu orara ega chichichichi ngati aige ndimborara naye 3 to 4 days ave comfortable panzvimbo tapedza kutingisa bai tavhara bhawa tarara. Saka inini handisi munhu anorara zvokurara zvinhu zvizvi pafuti spiritualiwo kamwoyo kekunamata kuti akangobva ndinako up to date ndakabva ndinako saka ndarara paipai ndoona mufesi wandinaye uyu asimudza gumbo havangoendisa gumbo rake havangondiguma gumbo rake so the moment yakangondiguma kuisa gumbo rake pamusoro pegumbo rangu takarara ndakanzwa madzikirira mamwe ekuti ndakatanga kurwa kuti kutadza kufema kwekwe kutadza kufema madzikirira ndichisheka bhodhi yangu ndichishena ndazinonaso ndakazonno apa ndiri muspirit handisi muhope but nditori muspirit yekuti ndakarara of course but ndikuziva zvikuitika handinatsorara zvokuti ndikurota kana kuti pandinatsozi no inini ndamuka but ndikutorwa nemuroyi vanapa kuti ndibvise gumbo rake pamusoro pegumbo rangu zvakanditorera nguva zvakanditorera I think close to 1 hour something ndakabatwa zvekuti madzikirira achingoitika ndinatsoona kuti ndichingoona hora chete ndikati the moment yakazongoti gumbo rake bvisei ndadzukira ndangomuka ndichivhunduka zvizvi ndandamuka ndandagara ndandamutarisa iyabva kutoita semunhu aita sei akatorara nehope ndamumutsa ndati aiwe muka toni hangamuke munhu hangamuke ndati maya muzungudza munhu hangamuke ndandamusiya ndati no first uyu I think hasitombori right zvachose tamuka ndamuudza makusai ndati but wangu waifila here yandafila usiku muromo mukuita semwe usiku hamhino zvirimo varoya kutouya chichichichi maya hapana zvandanzwa chichichichi hapana chichi ati bo tarara ka2nd night ndakarara tapedza kutengesa ndarara pepai ndikutoona
ndakarara but muspirit ndikuona akusumudza ruoko wandakarara naye uyu, akusumudza ruoko akuda kundibata kumanhood. Ndotona ndakarara pepe ndananzwa kubatwa kuzasu kumanhood. Ino ndokutovhunda ndapepuka takachiti kuitika ndikuona munhu akarara ngati anome. Ndopa ndikajamuka ndikamutsa ndati akweyo ndeipi. But kunzwa makatsi zvikuita padenga, makatsi mabonga zvingotema-tema. Imbwa kunzwa kuti chii, munhu kumutsa munhu angamuna ati zviyemoroika ndakarara kana abuda. Anotora nguva kumuka. Because anenge achikuona kuti ukumutsa but kwaari kanenge kana kuti spirit yakadzoka ndopa anomuka. Ndakamutsa munhu angamuka. Ndikati apo. Ndakatadza kurara munzwa chando no, it's too much. That was the third day. Saka that third day ndikati no, first uyu ararega ndenda unorara chikudheni kweko. Fast forward ndapedza paipai kutengesa ndaoneka ndakubva toona namangwana po. Ndokumudza first wangu kuti first wangu ngori andikuona it's too much. Ndatombofonera momza ndati momza. Of course bawa riri but nzvimbo yandinoya ndakaramba ndirimo muno. Ndokwanisa kuzongorwara nonhangofa musongobhozi vanhu vakutoda nzvimbo yavo. First wangu kuti kuitika chichi ndati first wangu ndiri paground. Hora yandikuona inomira papo anditi machenda unorara chi kudheni kweujeni kwehanzvadzi yemukadzi wangu chichi ndikati apo. Saka problem yange iri kudheni kwehanzvadzi yemukadzi wako anga nemwe hanzvadzi yake vaigara vari 2 chete. Hanzvadzi dzake dzanzi 2 vaigara mafesi ega ega. Saka mumwe uyu anga ari abnormal. Brain dzake dzanzikanatsofunction 100%. Saka aita mamwe moments oti zvikambata he was crazy and violent. Kuti kana banga nachi kana dombo angakwanisa kungokutema nacho. Saka ndasvika kuko ndiri wari futi kuti natsorara hope nemunhu anakadai kuzongokumukira usiku kubata huro chichi. Saka ndanda in between kuti akumba kwacho akusonatsorarika because mvesu zvikambata violent anoita. Sometimes aitomboya futi kubhawa tomboita noise futi kubhawa makasitoma tombotiza. Saka ndanda in between manje kuti kubhawa kwacho kuti ndirare kuitika hora kumba kwacho kuti ndenda asunatsorara handisina comfortable zviripo. Saka event manje akazondita kuti no, enough it's enough. Ndekuti ndakazoenda kubhawa ndapedza kukutengesa tarara pepa ndati ndorara kuno. Mufesi uyu anga abva angati ndakumboenda ndati apo iweekend chimadhezi akwe off imbovhaya ndadzokera unorara kubhamba ati ndainamata panaitsoso kuti akomana ndiri paground. Mufesi wangu hasunatsa understanda zvake but ndini paground. Fast forward ndarara zvokuma 11-12 angasina nguva ndapedza papai ndarara papai zvokuma 12 ndikunzwa mitsindo unatsonzwa pane munhu akufamba tu akutenderera building. Nechimhepo chakabva chatanga kupinda murumu munhu tanga kutonda mavana yatanga kunzwa padhoa apa pakuita senge pakunokewa here. That was reality. Varoi varipo komana. Munongounza varoi varipo ende vanokuonesa kuti tiripo. Usazwa kuti unongochiona wakarara iwo watomuka ipapo ndatomuona kuti no munhu mamusura arika ndamuka ndakunatsoteerera ndakunatsoona live chaita. Ndatsonza mitsindo kurara songunzwa padhopo pakuita sapakunokewa one chando chiripo ndikumerera imo. From 11 kusvika to 5 ningozva kumageto to 5 kunenge chiripo kasviba. Havana kundisiya vaipwanya mabhodho unzwa mabhodho mushowo mubha mukati mebha muone mabhodho rewa wachidonha so achitsemuka. Ndatoona kuti no vanhu vahasi kutida panzvimbo
and that was the worst night I ever had that day. Kwakangomuka ndakangoti bo, ndavhara kia dezona ndaenda ndasumuka ndarongedza zvanhu ainonzoti amfesi wangu zvebhawa ndazvitadza kana kuti tifai tsvaga mumwe munhu kuti achigare munhu plus futi mufesi wedu webasa futi ka aritoriwo chicyborg futi naye is even one of them. Saka apapa inini handichakwanisa kurara ikoko, ndinangoenda ndichingoona kuti zvakamira sei. Hanzi okay bobo kuzokonfirma hanzi hayo because zvaindishamisa paopposite pedu pane kamwe futi kabhawa, but kabhawa kanga rikadiki, kanga kasina kana DSTV, kanga kasina china TV, but kaigara kakazara zvinhu zvavo zvaifaira. But kwedu njuka dzacho dzairema. Saka ndo ndakazongoita realize kuti no ndakazoendako after zanzoti nzvimbo iyo yega building iyi haigari, muredzi wayo akafa but hairenteke. Semunhu sevanhu vangoita asingakwanisa kungokudza kuti building chichi tangoti mutange maita sei mazvionerawo mega ibuilding isingarenteke. Saka fast forward after some time bhawa takatozovhara noti hazvisi kufaya tongowesta order chichi, takazongopedzisira tatongovhara no zvakadaro. I've never been there again. Nyaya yangu ndo yakamira kudaro kuti varoya komana, varoyi varipo ende wakasvika panzvimbo yavo vanokuonesa kuti wasvika nzvimbo isiri, and they never wanted us to stay on that building or to use that building. They never wanted because it was full of horror. Zvakaoma. Imagine ndakatozosvika pakuti atonoona kuti panapa ndikada kuti ndiite zvekunamata, pamwe handinawo simba futi zvekudaro zvekuti ndikanamata mazvinogona zvapera. Akatonda kuti is better nditoombera maoko, ndichitokumbira kuti amwana ini nditori mutorwa ndiri munyowani, handaiziva kuti ndauya panzvimbo penyu. Imagine wakutoita zvokukumbira varoyi kuti amwana ndokukumbirawo, watoona kuti panapa ndikasatokumbira hazvipere zvakanaka. Vakatosvika pakutozovhara bhawa, patondoda tapinda munzvimbo yevaridzi. Nyaya iyi inotyisa, ladies and gentlemen. Let me know kuti iwo waita sei. Waenda here kwapapa unotsvaga anointing oil kana anointing water, kana kuti wewe waizviendera zvako mugomo wotanga kunamata, kana kuti waingoitawo sezvaitwa nababa vedu kuti omana inini kana tisingakwanisi zvinhu izvi zvitori nandigari ndasiyana nazvo pano kuti ndichitonge ndinomiramira sitereji zvozotonyatsondikorobhera. Hazvaipera zvakanaka. Anyway, this is Slick Media TV pano Pamazim Untold Stories, your favorite show. Kana wakwanisa kuona video rese kusvika kwese kuno, ndokumbira kuti ngatingoisa moto mucomment section ovhandisira location kuti aiwa wariona video rinori uri nechekupi, zvinhu tichiramba tichiropafadzwa. Ndinotenda nekuvhota murunyararo. This is Slick Media TV. My name is Slick Nelikwan. Until next time, call Jasa.